Shasha. Masua ajiri anu aya lekupenzisira gate murowora gate siga gate murowora gate chakura gate murowora gate masua ajiri anu aya lekupenzisira
Alright, amarotereka mwedzi uno wa Juni tine magamba akawanda akatisiya. Tina Caleb Kadema akatisiya zvakare. Kozoya zvakare Abona Mkwesha, Filimoni Mijoya, Ambuya Maduwe, Leonard Amalunga, Magivera, Abiata Mangete, Ali Hari, John Ali, Bata Sintrao, Amashi Apinda, Diki, Comrade Jinx, Kumbulani Moya, Amoni Mvula, Joseph Zulu, Kenneth Godora. Right. Robert Chiriga. So nasta tai wakam. Gati bate sizu shasha yakati ya mswa 6. Shasha yakati ya ka mswa 6 June ndiye ka Filimoni Mijoya 6 June 2006. Filimoni Mijoya ngoma na famba ka ni Rist Brothers ka manzo akambo kana nziko gate ndokudaro aiwaka rega ikati vatapinda mudariro tichinzwa ka nhorondo yake ka kubva kuna mkoma wake anonzi Baureni Mijoya wandakaita hurukuro naye ndasangana naye ka ipapo pa Rogeti kuri kuchegutuko ku Nyamera ndo kwakazarirwa. Nyamera iri kupi? Nyamera iri area yeku Karoi uko ndo kwakazarirwa. Baba vaisenza kupi? Baba vaisenza ikoko zvakare kunyamera. Papurazi ere? Wangu papurazi. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Tingati sisi kukura kwake kwese akakurira kupi? Kukura kwake kwese akakurira pa Rogeti ipapo. Nokuti tichibva kunyamera tichiuya ku Rogeti chakaitika ndechekuti ndo paakafunda primary yake. Akazoita secondary yake pa Fopa Jena High. Achiita form 3 haana kuzokwanisa kusvika zvake form 4 nekuda kwekuti vabereki vanga vasisina mari. Saka apedza chikoro ipapo apigumira pa form 3 chii chakazoitika? Chakaitika ndechekuti icho iye mukukura chinoitika ndechekuti icho munhu anenge aine chinangwa chake muupenyu. Akabva anditi mukoma inini regai ndimbopinda field yemusic ndimboita zvemagitari. Ndokubva atanga tiri papurazi ipapo paRogeti ipapo pandiri kugara nanhasi uno kubatana nezvimabhanchu zvezvezve zvimagaba achiita zvemagaba achibatana nevamwe achiridza zvimagaba izvozvo kusvikira vazoungana nana Salim Chikuta nana Gordon Nyuve Smart Mauto Ephraim Tafumanei. Vabereki kunyanya baba vangu vakambotanga vagumbuka nazvo vachiti urombe, asi nokufamba kwenguva iye muningi wangu akangoramba wachikakavadzana navo vabereki. Ndobva vazozoona papaya paakazotsikisa damba refu rake geto akwanisa kuitawo mari dzake dzakawana pana geti iyoyo atsikisa mhanzu yake. Ndobva vakazoona kuti hausi urombe nokuti akakwanisa kuita sei kutenga zvimwe zvinhu zvaanga asina muupenyu hwake zvakafanana nemabhasikoro, maredhiyo, mibhedha, mawadhropu. Vakazozviona kuti hausi urombe asi upenyu. Ndiwo kamukoma Baureni Mijoya, mukoma waFilimoni Mijoya ndichikurukura nawo paRogeti. Ndakazodzokera futi rimwe zuva ndakuda ndichida kunotaura nawo futi inzwai zvavakataura. Paipa handitaudzwa kunzi Filimoni Mijoya akazvarirwa kuKaroi. Hanzi akazvarirwa kuKaroi ka? Chinzwai. Hanzi ndokwashanda baba kuKaroi. Chinzwai panapa. Ndakutaura futi naBaureni iye. Filimoni Mijoya akaberekerwa papurazi rinoitwa Dear Love riri muno Muchegutu musi wa 9 November 1969. Saka kukurira akakurira muno Muchegutu zvakare? Wangu ndo maakakurira muno Muchegutu, akafunda grade 1 yake pano paRogeti up to grade 7
abva ipapo ndokubva anoita form 1 to form 3 kuChegutu High muChegutu. Mukoma wake muteedzani wake ndiye ari kutaura kuti akaberekerwa Karoi izvozvo zvaberekerwa kuChegutu. Mukoma mumwe chete muteedzani naye paipai anzi akapera form 2 apa kuti form 3. Mukoma wake mumwe chete muteedzani naye. Right, ndakazobata amai vacho regai tinze kuna gogo nyakubereka nyakutumbura nyakutambura mimba. Kekunditora zita rangu inini shuwa. Right. Regai tione apa. Pane pandasvetuka ipa panditika regai pane pandasvetuka ndione papa kuti ndepapi. Ndida kunzwa kuti gogo vanoti chii, kuti mukomana uyu akaberekerwa kupi? Ndinonzi Gertrude Gertrude Mijoya. Aiwa ka Mijoya ndiye kwamakarorewa kwenyu kwandakarorewa kwandakaberekewa kwaMsorosekwa. KwaMsorosekwa ndikupiko? Kwamrewa. Imi muriwo muno? Imi ndiriwe muno. Imimi makabereka wana wangani? Ndekenge ndine 7. 3 vari pasi. Kwasara 4. Vasikana 2. Vakomana 2. Iyeyu Mjoya uyu na Mjoya ru. Panoti Douglas. Koya Koni. Koya iye yagera apa. Koti Chemkwaira ndiye anoteerana nouyu. Kozouya iye Philemon. Kozouya Esnat. Koni 7. Philemon makamuberekera kupi? Ndakamuberekera kwaMrewa. Papi pacho? kwaMusami ndoko ndakaberekera Philemon. Futi haana zvekuti akaenda kuhospitoro. Ndakamuberekera mumba amai vangu vachiri vapenyu. Kumusha ikoko? Kumusha ikoko kwaMrewa. Asi mudhara vaishanda kupi papa? Ivo vaishanda kuNyamumera. Baba Philemon vaishanda kuNyamumera. Nyamumera iri kupi? Iri kwaMrewa ikoko. KwaMrewa ikoko. Saka Philemon akaberekwa kwaMusami. Aiwa zvinofadza chose. So gogo imimi mukomana we achikura akakurira kupi? Mukomana we achikura akakurira kuno. Akakurira tabva ikoko. Tikambenda ku90 uko. Tikabva ku90 tikazouya pano ndopa akakurira achienda kuchikoro muChegutu. Mavanzwa kapo gogo. Gogo wati akaberekerwa kwaMurewa. Apakaipa. Inotambika zvinoitika izvozvo munhu unenge wakanganwa ka makare ka. Right. Saka gogo akapinda sei mumagitare ngomano? Nyaya dzemagitare idzi ekenga aina abi yake vaifamba navo. Akaita form 3 ndikaona form 4 iya haana kuzoinyora. Sei asina kunyora? Ekenga kuita idzodzi nzimba idzodzi. Ekenga kuimba nzimba idzodzi. Saka imimi maifarira here kuti aite zvemagitare izvo? Kondaimita sei ari mwana mukomana. Ari mwana mukomana ndaimudini. Ndakangosiya. Ndakangosiya achingoita izvo zvemagitari. Baba wacho akati mwana wenyu uyu musambobvisa imwe mari, wonai zvaakuita izvi. Akufamba nevamwe achida zvemagitari. Kureva kuti naiwo futi mudhara anga asingachadi futi? Wanga asingachadi kuti mwana aite zvemagitari? Ivo? Zvino vaigozviita sei? Vaizviita sei iye mwana apanduka akuda zvemagitari? Akuimba. Saka tingati sisi kurudzi rwavo ikoko ana baba kune here akamboitawo zvemagitari kuti kwenyu mimi kune akamboita zvekuimba izvi? Kwangu inini aiwa, asi ikoko kwavo. Vaibva kupi baba? Baba vanobva kwaMningi Malawi. Makamboenda kwere kuMalawi? Ina handina kuenda. Ina handina kuenda, vakaramba kuenda. Amai vavo vakati iwe wabereka vana ivavo
pakuti kumaravi yekenge vabereka vamwe vakavasiya kumaravi uko vakaramwa vakati inini vana vangu vapera ndakwenda Zimbabwe. Maona wanga wabereka vana vangani koko ikoko kumaravi? Handimboziva kuti vengu vaita vangani. Ndozvavaitaura vega varidzi. Saka imimi vauya kunoko imimi makuvavhiringidza kuti vadzokere kumusha kwavo? Inini ngavhiringidze sei? Takangodanana, kamunoziva zverudo, takamva tangodanana tikamva tangobereka vana vedu. Vaona kamusikana kekuZimbabwe kavaka vakaona kasikana kekuZimbabwe. Chokwadi tasiyaniswa naMwari isisu. Ko imimi kutadza kumuudza kuti kosawira handiye katimbonoona kwawakabva. Ipapa pevekenge vakuda kuenda kumarava handiti ndo pavakamva vashaya. Kana kuti mimi ndimi makati mbulande ngatimudyei muno. Aiwa izvo hatina izvozvo. Akaroora zvekuti mushe chaizvo zvese mombe nemombe zvese. Apa ndasara nevana pazuva raakafa akataura iye kuti musare muchengetani. Ini ndaenda. Maanza tapo gogo ndo amai vaFilimoni Mijoyawo. Ndakabvunza ngoma Bhaureni kuti nderipi rimwe basa raakamboita? Pakutanga munhu akambotanga achitedzana nemapurazi achitsvaga mabasa mumapurazi vari vese naGordon Ncube vachitenderera, asi vanhu vanga vaine chinangwa chavo vachitsvaga mari yekuti vaite sei vakaunganidza vazopinda mumagitari imomo. Ichokwadi here kuti akamboita zvokutengesa mbatya kana kuti zvekusona-sona izvo? Hongu, ichokwadi. Akatengesa mbatya akasona zvakare nguva refu. Zvese zvaizviitira kupi? Aizviitira achibva kuRogate achiuya muno muChegutu. Saka tingati sisi chikwata chekutanga cheRisto Brothers vaizviitira vari muChegutu here kana kuti vanga vari kuRogate? Kunyanya-nyanya vaizviitira kupurazi rinonzi Bonism. Yainzi Campek pakutanga, asi pari zvino inonzi Bonism. Ndo kwavaiwanzosangana ikoko vachiita basa ravo remagitari. Right, ndio kangoma Bhaureni nawo ka varunguno daro ka saka akatanga sezvo magitari ngoma Bhau. Zvemagitari izvi akatanga nekugadzira zvimagaba zviya zvezvo. Achizvigadzirira pano paRogate. That was 1993. Right. Achigadzira magaba ake akangotanga nokuita sei nekungoimba achiridza magaba nekukokana nevamwewo vakatanga navo gurupu chaiwo anzi Salem Chikuta, Gordon Ncube, Smart Mauto, Ephraim Tafumane. Saka vari mumagaba imomo ndobva vafoma chikwata chavo vachirova magaba aye, vachirova zvishoma nezvishoma, vachirova. Vakomanesa vaigara pano paRogate here kana pane kumwe kwavaigara? Kwete, aigara panapa ndiSalem Chikuta nemunin'ina wangu Filimoni Mijoya. Ephraim Tafumane aigara kuBonism naSmart Mauto. Gordon Ncube aigara kukadoma. Asi vaisangana panapa ndo pavaipracticera magitara pano paRogate. Hongu. Right. Vachitiwo varoda kutangisa kuenda kunotsikisa manzi yavo. Zvekushandisa vakazviona kupi? Zvavaita ndezvokuti izvo vaipota vachienda muChegutu kwana Maria Pera vachinokumbira magitare every weekend emagetsa. Vachiita sei? Vachirova, vachipractiza, vachiita kuti vaite sei? Vaimprove. Zvadaro muna 1995 vakomboza masongs avo neshungu dzavo vakabva vazoona kuti zviri nani tomboenda kuaudition.
right mawanzo akapoka ndio mkomawo vachikunotirondedzera kuti zvakafamba sei. Ndichikuudza kuti kuno maiti warajakura mukwasha ini ndakabvira kare kunyore matsamba ndichikuudza kuti kuno maiti warajakura vanoti ivo vane mashoko vanoda kuziva vataura vachiudza mwanasikana wavo wavakabereka vanoti ivo vane mashoko vanoda kuziva vataura vachiudza mwanasikana wavo waugere naye mudzimai wako wasvika kuna mitsotsi chimboyerera murume wangu wanditi kana waenda uenda zvachose mudzimai wako wasvika kuna mitsotsi chimboyerera murume wangu wanditi kana waenda uenda zvachose chiona kuti mitoro mingani yawanditakudza ndochema mai pamwe nokuchengeta mudzimai wako iwe chiona kuti mitoro mingani yawanditakudza ndochema mai pamwe nokuchengeta mudzimai wako zvandiri ndege ndozvudzaoniko zvandiri ndege ndochemanoniko zvandiri ndege ndozvudzaoniko zvandiri ndege ndochemanoniko mukwasha terera ndakangendati ndaona chiboka mukwasha terera ndakangendati ndaona chiboka mukwasha terera ndakangendati ndaona chiboka mukwasha terera ndaterera baba too much shanje mkwasha right andakazeta manza ekusangana neumwe zvekareka akashanda nakomana waka anonziye Dauti amukoma Dauti Idrusi avari muno muHarare vagara paHope apa akurisei mukoma waDauti Idrusi rekati ndemukoma waDauti Idrusi tichiwanzwa kuti wakasangana nawo sei wakomana wawo wakashandidzana sei inini pandakanzwa shungu yoda kuridza gitari Salimu chikuti angagara achitoridza gitari kare aitogona indi ndinataite patikasvika mukombo nemudadunzi uyu ndiye munhu shashe munomu egitari asi chuni yairidza manje airidza yainzi fulusiye saka ndakaenda kwaari Salimu ini ndiri shungu yegitari hamene ndoita sei ndinofarira music zikanzi unofarira music oright uyaindi kutidzise tirikumba Salimu achidzidzisa fulusiyo mabatiro acho manje ndowanga akutori aichinetsa saka patikazonzwa nemwe munhu anzi chuna imuchuna gitare haisi iyo satoita sei sandopata wakumana pressure zanzi vaipura chiuya pachigutotero manje papana eruption band ndovanga achiripo saka isu taipota chienda ipapo chinoona akumana pressure zanzi vachioridza dheni uye misiri kari kadiki gara achiridza agara pacheya yeuyo naGibson ndiyaridza mukomo wacho angari family Gibson mwari
misiri na Stephen aidza madrum ingeri wangari ambaye wese wazukuru wangu wese na Sunday aidza bass andonga watoro na chemipiri chemipiri anga chiimba ndiye mnaimba ndiye tungamira beni maswacho vachiimba vari tuna Gibson aidza lead chita ipapo ndopataridza furusi ipapo nasarimu chuni iyoyo ndane mai kuti ndizive kuti chuni international pane inonzi international ndo yacho inoshandiswa nanhasi ndichiti mai ndoyebata si international yacho ndoona kasaka ndopane kazongoti mumusindati chiuindira ndabvunza dhini ndati mukoma inoridzwa sei gitare chichichi chuni yengi international yacho ndirikunzwa kuti international ndo inoridza nemunhu wese antu ainetse muno imogara kupita atogara parogeta takati okay zvakanai nadadhina anzotsoke saka zvamunoita ndati munogara andatogara kuiklo kwaRedford takati okay saka ndopa ndakanosvika ndikaudza Salim ngatiendeko ndadirector toenda kupi kuiklo tonodzidziswa chuni iyi inoridzwa nevamwe vese sanzi saka indi nemabhasikoro iti tuna Salimu tatakatoda tiri Salimu taenda kuwe unodzidziswa inobatwa so unochuna so unokwidza number 1 dai tuna Salimu tatobatiswa chuni ye right tabva iko mai hairi musoro ndipo takadzoka kuno parogate tadzoka papa Salimu chuni yedu iyi haiwa right tikapataonana nemuchinda anzi pasina hondo umwe ndiaridza base guitar takafamba tafuma kabhendi kedu kamukainza Akimbo Boys right imimi mutsauko wefusi neinternational wanga uri papi mutsauko taikwidza number 1 ndiyo yaikwidzwa pakuchuna kwedu bone fusi manje number 1 yanga yakaderera mchana saka international mai wekwidza mchana mbichana nemabatiro anosiyana fusi unoibata wakadai international unoibata wakadai wakadai so wata cross bound saka mimi amaone mimi iri nyore ndeipi fusi the international international ndiye bondi yangu rizatu vanhu vese fusi manje aibude amuridze mari dzakawanda amukombozi mari songo dzakawanda but kune here vachiri kuishandisa fusi mazuva ano hakuna neza ngoromba ndunye pa international kwese right ndoba masangana pasina hondo right tasangana pasina hondo mvoma titegeti tekapindike tikatamana ngatiite band redu remuprazi muno parogeti papo bose papaiti parogeti papamberi nemuprazi rainzi paJohn Hombe parogeti papainzi paEric Hombe paperi papainzi paJohn Hombe kozita paStuart pamberi painzi paHombe angari baba nemwana papana paHombe kozaya paJohn Hombe paEric Hombe kozaya paJohn Hombe ndo pane mukuru angari mwana wacho mukuru wemurungu iye muridzi weprazi saka tadaro manje saka paJohn Hombe apa ndopaigara pasina hondo maprazi anobata tamana svika papa dada ngatingoiteachi akumana ngatiite kabhendi kedu ini kangu gitari narudara saka pasina hondo aigadzira magitari anga ne bass guitar rake rakagadzira aitoridza kuti airidza bass papa Salimu anga takazomutsvagira gitari rake tatatoa band madrum tabva tatsvagachi tabva tatsvaga zimapoto tatava tangu zikakakakao yabva drum set tiri pamalaiti emukomboni yaya malaiti emukomboni yaya titoridza tiripapo titoridzira vanhu saka mamuri vangani manje tatiripo inini ndaridza ipapo ndaridza rhythm handunyepa boy gitara rangu ndondwa lead Salimu ndaridza lead ini ndiridza rhythm pasina achiridza bass pamadrum vanhu vanofana mwanzi Wilbert aigara paJohn Hombe futi papo paigara pasi Wilbert pamavocals panga pana Philemon Mjoya okay Philemon Mjoya kwatibweko ndasambomusiya ndamuti ende kwandikuenda inini ndikoenda pamamushedza but imimi makaenda uko mukanodzidziswa kubata gitare chuni international handita pamakadzoka imimi uyu Philemon Mjoya makamubata sei kuti mukwanise kupinda because Philemon anga asingaiti zvekuimba saka makamudhonza sei kuti akwanise kupinda uko alright Philemon Mjoya
munhu wataigara naye wataigara purazi imwe chete indeni paka munhu aifariro music sa inini pandakatanga kuridza gitare manje anga ari tekiteki neni kudai purazi iyi anga iri hama saka ndatomuti shamwari inini totoita se ngatingoita izvo handiri kuita izvi kana uchifarira music iwe imba ina ndigona kuimba ndigona kuridza gitare so ngatingoita kabhendi kidao mana shoti takabva tatogara tikatoita meeting nana pasina hondo naSalimu Chikuta naWilbert wacho kari kabhendi kedu tikazviti bhendi redu tozvititi Akimbo soko izere kuti Akimbo rakabva kupi takatoritora panhiyanje pamamiriro emunhu vachimira unokubata stanza ndo Akimbo saka ndopa takatora nestanza zita iroro right tadaro manje hataridzaridza tiri mukombo nimome tikabva tatouya kuno kugrama 1986 iyoyo 86 moda kutsikisa toda kutsikisa kumaaudition tachoa maaudition kugrama ichiri Southern iri Akimbo takasvika ipapo kwaipisa takasvika audition kumabhendi wese taisanga nemabhendi akawanda ariku vachimirira audition yaitwa every Monday mabhendi amuchiri kurangarira ngaripo ndeapi matatu zvawo mabhendi atairangarira haina stars anagaka moto nemamwe vaizara ana dembo taisanganawo futiwo ana dembo nana hurungwe sounds vese nenyami sounds dzadza toeshasha asi vati nawo isusu nanashiri nhema ndonga masaizi edu yamango yacho saka ndosaka takati ano but zvava zvakaoma taikona kungudzokai hapana zvamaita serious kudzoka kumba cha dzokai munhu wanatadza yedrama dzokerai but imimi ukumairidza kamagaba right maenda uko makunoridza emagetsi saka imimi emagetsi kuno ukuma mambo abatira kupi right kuno kumai magetsi manje tatambabatira pane muchinda mwainzi mari yapera ainzi Vhurumundu mari yapera mchegutuyo angane instrument kudhara ikoko handiye munhu wana angane instrument ipapo angati headmaster pachikoro chimwe chegutu yese saka ndiye munhu ndokati kaendawo tikanokumbira ikoko tisati tawe kustudio hatibatisa magetsi hazi kuti chekuti tasatakuenda kwese kuchekuti hatibatisa pai magetsi saka tare tikangoti ibate kuna mana zvabatanira ngatiende kuharare totouya kuharare kuti tosikazi kuramba bhozi pane makaunti aitwa kuti kana masongo yatanga pane makaunti ekuti drama anotanga aridza kuti anotanga arola drama mopinda maimba drama orola drama mapedza saka zvese zvoma matips tasamboazivi ndozvati kufoirisa izvo takazozudza kwakumberi kuti amana maitikangasa pakadaifira pakati asi makauya mauyazve tauya makazorekodha kagrupu hatina kuzorekodha Akimbo kana zorekodha hatina inini ndakazoita sei inini ndopa ndakazoenda kukwekwe kumatikonda boys after tabva papurazi pabozi tanga tabva papurazi tagona mucheguti manje nanamudara saka tamucheguti momo ndopa ndakazobva naenda kukwekwe inini kukwekwe maenda kudi ndakazotorwa nakumana wengi vematikonda ivavo vakazviziva kuti mimi mukuridza gitara mugonoridza gitara pane mukomana umwe anzi Mishe Gonza airidza neBlack Seeds airidza madhiramu neBlack Seeds vakaridza ruzi mwana angu rowa mwana angu toda zvemuchato iye ndiye munhu agara muchegutu saka aiziva kuti ndairidza chigitara saka aindoona ndingoridza gitara zvikanzi pane munhu wayo ndoziva ari muchegutu asi endai pakadaira mufamba soso mubvuri Kwende. Amnuma kwenda. Wana kasuti. Zona chimwene. Yakuona yeleyo. Ndo wakomana che pressure sanza waka.
vakavadzidzisa kuti mimi munoridza full C mufana kuridza international. The pressure sounds kanyimbo ndikakuyavilanga kuti mwanga makwenda mwanga wala kasoti. The Black Season vaibiraka nepakwekwa apa vaigona kanini ndo kwakaenda mkoma Dauti koko right hanzi takaenda kunodzidziswa kuridza international guitar na mkoma Salimu Chikuta apa wakaenda kwa Wicklow vari tu mkoma Dauti na Salimu Chikuta ndanga ndinaye Salimu Chikuta nezuro pacheguta apa gaiti munzwe wachitaura udivi rakewo nayo Salimu kuti anoti chiko. Ndinonzi Salimu Chikuta, ndakaberekwa 1962 17 March. Ndakaberekwa dunhu reChegutu kuri ku Pixton Mine. Pura ini ndakaramba nchingoita zvemagitari izvozvo. Saka napakandibata ndepekuti pane zuva randakada kuti ndiende ndichiridza ndiri 1 ndiri pamba ndichinzwa machuni yachitondifambira. Ndobva ndazoita rwendo rwekuenda kukarondera kwanguna sisi vangu ndikanoona vakomana pa Kenpeg paBondzim vachiita zvemagitari. Ndobva ndatsambuka ipapo. Ndatsambuka vakati ko mangouya ndikuona muri kumhanya ndikati aiwa ndokumbirawo 1 gitari renyu ndimboteste. Pandakangotesta ndobva ndadai so vakati uri wedu apa ndiani angari ani na angari Ephraim Tafumana ina Smart Mauto Kenpark kuri ku Chegutu kwacho ndobva ndazoti inini ndichirova vakati uri kuenda kupi ndikati ndikuenda kwakarondora zvikanzi saka unotoridza so kuti utonetseka pana kuti utotsvaga vanhu vanotokwanisa kuridza ndikati saka imi makaronga sei zvikanzi takakwana ipapa. Ndobva vandidzora ndobva taridza tikaita ndakabva ndarara ipapo
tichiridza usiku hwese vakabva vati tingatitoite band, ndo pakatangira Rest Brothers. kureva kuti mimba makasangana nayo yanga isati ane zita? Yanga isati ane zita because ivo vanga vachitoti tiri kutotanga. Saka kutanga kwavo vanga vasati vane zita, vanga vakatoshota. Saka ini pandakauya ndichida kuenda kunoona sisi, vakabva vandikata rwendo vakati hausaende, hendi yako iri right, toda kuti titoite zvebhendi. Ndikati munonzi chii? Zvikanzi hatina zita. Ndobva tazotanga kuita, ndini ndakatozoti Rest Brothers. Saka panani mama vangani, muri vangani? Panga pana Ephraim Tafumanei, Smart Mauto, Zondani, Kwenje mwana wa Chisare ndiye anga achitoita unge anosponsor kuti vakomana vaone kudya nekuita sei, asi haana kuzoendera mberi nokuti band rakaselecta roga right, ari kuzvikwanisa panguva iyoyo ndiye ari kupinda papati yekuridza. Saka navanga vasina zvipo vakaita kusuduruka vega, havana kumbopushiwa. Muri paKen Park ipapo? Tiri paKen Park ipapo. Ndobva maita sei? Ndobva tazoita kuti takasara tiri vashoma saizi yekuti tinokwanisa kuridza. Ndobva taendera mberi tikatanga kuridza magitari, pakazouya Philemon Mijoya tikamutambira, pakauya Gordon Ncube akauya na Philemon Mijoya, ndopa takatangira kuti hai bendi iri ngariti Rest Brothers. Saka mukureva here mimi kuti Philemon na Gordon Ncube vakasvikowana timu iripo? Timu ranga riripo nechekare. Ranga rakatokwana, asi nekuziva Philemon Mijoya kushamara kuimba ndakabva ndamuti chiuya. Gordon Ncube nekuziva aitedzera zaSimon Chimbetu vocals, ndobva ndamuti huya. Tikaita kureva kuti ma-outsiders tanga tiri 3 ne2 vatakawana ipapo, Smart Mauto na Ephraim Tafumanei. Right. Masangana na Philemon pepa makazoita sei? Na Philemon Mijoya tanga tabva kwaAkimbo Boys, sorry kumashure taasina kutaura. Akimbo Boys tanga tamboita na Philemon Mijoya Gordon Ncube asipo. Tiri kuRoget, takatanga inini tiri kuRoget na Philemon Mijoya, inini ndaizviridzira bhangwe rangu. Philemon Mijoya anga ari vabereki vake achiita zvikoro, ndobva afarira zvandaiita, ndobva auya tikazvitumidza zita rekuti Akimbo Boys nevamwe vakomana vemaJohn Hombe. Pasina hondo, Promise, Doubt Idrus, ndobva Doubt Idrus wechichawa ndobva tadzidzisana, akaita rhythmist indikaita lead. Taishinjana tekuti pekuti iye aimbe inini ndinomupa lead, ini ndiri parhythm, nokuti palead panoimbika. Inini kana chida kuti ndiimbe ndaitora lead yoenda parhythm, ndowana kuimba zvakanaka because lead unokula, unonyarara upa mavocals ozodzoka. Ndiana machinjana na Idrus here? Ndaichinjana na Doubt Idrus. Philemon ari pa lead vocals because Philemon airamba ari pa lead anga asingazive gitari. Idrus Doubt aidza rhythm kana lead. Iyo kumudzidzisa inini Salim Chikuta ndini ndakamudzidzisa. Saka taiti iye kana achida kuti aimbe na Philemon Mijoya ndaimpa lead. Pakuimba kwake anokula lead, oimba oita backing vocals, Philemon Mijoya oita lead. Muri pa rhythm? Ndiri pa rhythm. Saka pane track yatida kuti tiridze, inini ndiri pa lead, ndida kupa mashoko, iye aenda pa rhythm Idrus Doubt. Inini ndopinda pa lead ndichishare futi vocals ichi, taizvita Akimbo Boys. Akimbo Boys. So kuna Akimbo Boys yakatangirwa papi? Akimbo Boys yakatangira kuRoget. Ipo paye kwa Eric Hombe. Right. Saka makazosiyana pakupesana kuvabereki kuti mubereki abuda basa apa aenda uku, uyo abuda aenda uku, band robva raitaongera paradzana. Saka pakuzobatana kuti tichidzokererana, tanga tiri vadiki, kuti tichidzokererana kuti baba omwe 10-20 Ks kuenda uko kuti tichizodzoka tichita band tiri vudiki zvakanetsa. Saka zvakazoita ndezvekuti patakaita kuti ndiite kuti nevakomana vandakadhumanidzana nawo Ken Park, ndopa ndakazotora vakomana vamandaiziva kuRoget, Philemon Mijoya, ndikati huya unofarira nechekare, ndobva tadhumanidzana na Gordon Ncube mundevere pabhebhe papa. Okay, ndobva zvatotanga manje? Ndobva zvatotanga. Right, manzo akapoka hanzizo taita rehearsals nenziyo dzana Simon Chimbetu dzekudhara idzodzo ndo dzavaita nadzo ka rehearsals.
makomo akuchona njani nakapi Epping Forest kutwa National Driver ngikhona ngilalele imbali ka Philemon Mijoya ngunabi Epping Forest village nyama wane nyama ndlovu mfazi wekarati ziyakhupha yini kona ngale kunjani uMaria Ncube esigodini kona ngale usani kananji ziyakhupha yini bhuti wami sani kananji ekubanda West Nicholson kuti munzwe nekuona zvimwe zvine zvichitika pano pane TV mukamba munokwanisa kuzoona kuburidza nekujoina link redu pa 0712393852 0712393852 azvikanzawo mari avaikwapayidza zvavo chimbodamburai getu mwana getu ndini tinache perfect ndingi ndwayo kubekina bridge zvakanaka gara uripo pachimuti papo ndati ndingokurevera dzavairowa kudhara idzi dzavaidzidzira nadzo dzeMarxist Brothers kanonziko tayaura Simon Chimbetu nai radio driver asi makangana kuti makambotipa nhorondo yaMijoya madi kumbotipawo imwe zvatinoita kanhorondo idzika hazvire kuti nhorondo kana takaiburitsa atiiburitse zvakare nhorondo dzatinoita panapa pagamba remmanzika tinotarisa isisu mwedzi waakatishiya mwedzi waakashaya mazuva acho kana akusvedera mwedzi iwowo ndo patinoita nhorondo yake saka pandiri tiri kuita muna June iko zvinezvi ndichaidzokorora zvakare sondo gore rinoteera yasa kuti panenge padarika gore vamwe vanenge vasina kumbobvira vainzwa imi makamboinzwa henyu kare saka nhorondo dziri tinozviitira kurangarira isiso vewairesi tiri kumurangarira nemabasa ake aaita ndo inonzi pachirungu commemoration handitika anoti kwenyu mimi pachishona munoiti kudi ikoko nhorondo iyi takaita zvokuchokwadi kwete kamwe chete ndinogara ndichitoiita gore negore ndinoita kamwe chete right regai tinzwe panapa vachironga zvekuda kuenda kunotsikisa namukoma Chikuta Salimu zvekutanga kurekodha inini ndaizviona mumvenge ndikati akomana pane inonzi mvenge mvenge inopuleyiwa magitari takatarisa vachiimba vakomana vamagitari izvi zvatiri kuperera makomboni azviite bheta kuti tiite kuti titsvage tibvunzisise kuti ndekupi kunoitwa kuti zvipuleyiwe kuti zviire zvibude paTV kana kuti zvibude pamarecords tikatsvaga paCH tikabatsirwa kune kunonzi kugrama
yenda iko kana mune mari yokwirisa kuenda nekudzoka mune kudya nekuzodidi ndobva taenda zvikanzi ano kunonzi moitwa audition saka taitwa audition zvikanzi maipedza time muri kumapurazi musingauye nengoma chiuya nengoma yakatonaka vakomana vaQueenpeg vanga vari serious nechekare manje vasiri kuti vaiziva vakazounzwa neni tichiti ndakamboita nevamwe zvikashaya basa saka mimi maitotenderera muchiita mashows kumapurazi kuno kumapurazi kwanga kuriko zvimagaba zvemagaloni izvi taiita pekuti tikaungana tichiita vakawanda vanotidzinga tichiitira kuti havazoti hatizonzwisisa taida kuti makombosenzi yedu yadi yanzvike kwatiri taitovadzinga makombo tanga singaite vakawanda manje hatizoudzani kuti uri romwe imbomira saka imi mairidza nziyo dzani pamaita pakutanga kuti takutanga kuita takatanga dzaSimon Chimbeto ndozamaipractice nadzo dzekuti tipinde pane dzedu Simon. Rwendo rokuma auditions rwakafamba sei? Rwendo rokuma auditions takazoita so ende mamuri vangani? Tanga tiri 5 tiri 5 kudaro panga pana Gordon Mnuve, Salim Chikuta, Philemon Mijoya, Ephraim Tafumanei na Smart Mautu. Ndobva taita serious tiri kuQueenpeg tikati zvinofamba sei kuti vanhu vabudirire. Ndobva tabvunza. Saka tine rombo rakanaka kuti Gordon Mnuve anga achionohodha maringi kutown kuHarare. Mete chichi Gordon Mnuve Gordon Mnuve wechindere aenda kunohodha kuHarare ndobva aona chat yakati tikuda new members iri RTP yakaisa chichati muHarare iye aenda kunohodha ndobva aona akati tingatadza qualify here ndine namba dzacho dadzitora dzakadaida tikati iwe ndiwe uri kuziva ngatichiita izvozvo ndobva taita tikasangana na ningirikini Ray Makamadzi akati munoya RTP but studio ndinozokuudzai kuti munoita sei kuno kumairidza magaba uko kwakuchinoridzwa maita zvakanaka takabva taenda isusu paCH paChegutu hotel yedu yemutown yeChegutu takaenda tikakumbira magitari kuna Robson Banda Robson Banda haana kunonoka ndobva tatizokumbira kuna anonzi Python Masanje Pinos Masanje ndiye akasara neChegutu hotel achizviti 5 survivors ndiye watainotukumbirawo saka aitipa netime yaaitipa yekuti agutse hotel kuti aridza saka akazozviona kuti hazvina basa nekuti tikatanga kuridza uro tikaperforma ichake ipei chete ndobva azoti isusu tigare saka ipapo ndobva takaita chijairira chekutoti aitipa time refu ndobva yemagetsi yakasiyana nemagaroni yemagaroni unonzwira ipapo yemagetsi unonzwira kuspika saka yemaspika ndobva yatibata ndobva taizoita kuti tinzwisise kuti zveshuwa chinonzi music ndechichi mari magona nekuita nhoroondo yeRist Brothers handina kunge ndakamboinzwa ndonzi Nicholas Muzoriondo ndiri kuBulawayo manje hanzi tisiye Vaqueira, não acha?
kanzi gogo kwa Msami uko kwa Msorose kwa tinokuziva chaizo asi vanhu ava atisikuvaziva muchivaziva inasi vanhu vakabva nekwenyu ikokewa ikonza kuti muimbi ndoko akaberekerwa ikoko handiti manzwa apaka kuti vachiri kuakimbo kuyo vachizoita sei ndoko zvakatangira kuakimbo vachisangana naSalim Chikuta ikoko nana Dauti Idrusi kuakimbo ikoko risti isati yavapo regai tinzwa manje kuti zveristi zvakazouya papi pacho tinzwe kamukoma Dauti Idrusi vachipinda mudariro ndimoni manje takabva tawasiya kupurazi mazuva acho tienda kuSheudwa saka patikadzoka paChegutu ana Filimoni akabva ndopakatanga Ritz Brothers ndoda kunyatsa kunzwisisa apa pesana kwamakaita nawo muchibva nawo muchivasiya matikonda echiparara imi muchienda kuSheudwa ana Filimoni ndo akasara vari apa takasiya Ruprazi Filimoni anga akuridza gitari here anga asati good anga asati saka ndoda kunzwisisa kuti akaritanga sei gitari good ipapo ndofunda kuti banana jamba Filimoni mujoya manje tichiri kupurazi ikoko nika bendi kedu ikako iwe waingoita basa rekungoimba chete aingoimba chete saka papo ndopakandishunga gitari manje gitari racho randati ndikazoona ndotenga gitari ragadzira kudara Filimoni mujoya abva auya aigadzira magitari ndini ngirikini ndi pasina ndikuona ndotenga magitari wayo saka manje zona Filimoni anzi imi nyaya panapa ini blazi ini ndoda kuridza gitari but shungu dzacho shungu ndinadzo ndoridza sei ndati iwo uya kumba tinorara tese mumba because mumba ndarara nemunyina wangu mufana wangu futi mwanzi baba jasi mwanzi yaya wandotara anosona vakati bendera futi ranzi mufure sounds mufure sounds ndiye wacho wese ndinavadzisa Filimoni naye mfana wangu ndinavadzisa wese andoridza lead atoripo muniki andoridza lead gita mfana wangu anonzi yaya kari baba jasi anosona mutauni saka vese ndakavadzisa vari 2 magitari vari 2 nemwe futi aridza lead mufuti kumufure sounds wacho anzi Augustine vese ndindakavadzisa vese saka Filimoni mujoya manje aifarira somwe ine yainzi Margaret yePressure Sound yePressure Sound zvikanzi saka tataitika ndatese kuChegutu hotelwa pachina Robert Banda wakumana Pressure Sound vaikumbira jam session vachipiwa Robert Banda achiripo pahoteli baba saka aita mana ndichaigoneri music kasunga kandokada ndatichibata so ndichitomuti bata chiguno ichi 1 chimwe cheTwitch ridzayo ligitara andira saka iye manje Filimoni mandamuti izinokunetsa iwe haungozvigonesi izvi ndisingazvigoni iwe chita apa anganika idea maya ngautobata ndichitomuti apa unobata 1 apa unobata flat apa wovhura key yako 2 bars zvikanzi angakuzvigona zvese
ndati ukada songo yemanje ndinofanira songo yakani Margaret saka iwe uchiti vai papo manje akabva kumbo zakasongo yakanzi geto saka kurova kuti geti ibhitira Margaret ibhitira Margaret ibhitira Margaret ndorambwa udheri misiri andozanya okay right kubva ipapo filimu ona kazange akukwanisa gitare manje angagona but akwete maningi zvonokana kana pakapinda mustudio chavo recording yavo angari mawani bozi vavari kudona parutsa saka recording yavo manje hai bozi mustudio kana ukangopota mune muchidzosea kuti itai dzokererai futi saka ndozavaita right kurova kuti imimi pamakazouya muchibva kusherwood muchibatana ne5 survivors ana Rist Brothers ndipo vanga wafoma yawo Rist Brothers vanga vasati ndofunga patakangoti tangei urudza pachekutotirwa papera kuti gore 5 months ndipo vakatanga after isu tatova pahotera vachitouyawo ndopo pauya manje vachibva kuKenpec kubonzim vaigara omwe aigara kubonzim ana Madiro ana Ephraim na smart mauto mfana webase tafumane agara paKenpec na iye mjoya ufamba kuhamira ifambira madzimai ake wo saka timu igodi agara panzi paLisbon panenge pakanyemba padhuze tikubuda muchigutu ndipo aipaa saka vakabva vatabhendera vakauya kwatiri tina Pinos vachitora kuti kumbira uridzawo magitare magetsi tikati aiwa isi problem pana papahotel takatasaudza kumana pana pahotel isusu takatoemploye wavo asi vakuru varidziwa hotel kana auya imi zvamunoita magitare totongokupai kuti muridze kuitira kuti magitare ari nyimwe munhu muri vanhu musociety medu isu nditiri pana tiri panyanga saka mapurazi ese vaiuya vakatendedza mapurazi ese muchigutu vaiva tichapa magitare vaiti vakada kuraidzawo magitare emagetsi kwamuri uya kwatiri tichwapa ridzai saka manje pakazoita nyaya imwe yakazonetsa vayana firi munhu vanga vakura musoro vai bhozi takaudhora manaka muridzi wehotera kana auya hapana munhu afana kuonekwa achiridza kuti wedu isusu saka ipapo ndopakanetsa mai saka ivo vati vakauya so vaiuya zvicho vakomana vaiuya izvona tikaita mashows out of chegutu uchienda kuna mondoro vaitevera kumana vane shungu yavo saka manje muridzi wehotera vati akauya manje ivo vada kuridza mai tibvurata mari chimbomirai mari maona mabhenzi auya panzapa ndiye mudhara bonanza auya saa chimbomirai ndisi totombotopinda panyanga kana achingoenda atondipa basa imi kana mukangona mabhenzi awaenda chete munoridza isu hatinyimi hatimane saka takazongonza manje ndipatakapesana kuti panakataaanzi kumana vanga kuti tengesa madhiringi panapa tatengesa madhiringi kuti andimutiridze tati ndopanaona kuti Pinos manje akabva agumuka anza saka kumana kana daro zvinzi mimi yamabhadharisa mai kana daro kumana iso para mwana utobhadharisa tongopa munhu isu magitare vese aranhingiwe shepherd uyaridza kwaningiwe shepherd mande uyaridza kwachimbedo vese vakabvira mumakumedu isu vachibva kumapurazi kwana eresi kugadzima nadhibhura vaiva area imwe chete ana Stephen ana dhibhura vese vatatombwadzinga pasteji vaitadza kuridza magitare zvakaoma midzi vatadza kupindirana namara achimumira saka ini ndina rivhaisi waPinos mai Pinos ndiyakari mukuru ndikamuti kumana panapa kamtitoridza musapotse magitare bhozi panoi makatsoma akawanda pahoteri panapa saka tiduvhiridzira musatibhiringidzire basa mapanzo akapo amadoatiriri right regai tidzopanapa kuti vakazosiyana sei ivana ngoma Tauti Drusi nana Filimon angari right aiwa mupana wangu angari right sasi nyaya yepride yekuti zida yekuti anzi kana ukaweti wamuvhiringa soka aiwa vaibva atosiyana newe nguva iyo anga singadozomangamaga futi saka ndaizomudzora break nokuti uyatitaura music haitwi izvo
Salimu manje Salimu ndiye munhu akaninspire. Salimu ndiye munhu akandotaura kuti shamwari ngatite. Salimu ndiye munhu ndiye mwari wangu Salimu Chikuta. Yakakuchingisai. Yakakura kuti Salimu ndiye akazosara imi mabva akazara kuita team up na Filimon. Ndo vari batana. Vasimbisana. Vasimbisana. Salimu anga kuti ridzi manje. Filimon anga kuti dzaji lead. Smart amene wakamutolo iko wabva kwa Bonzim kumaprazi ku Kenpek. Vakuteta band ravo getwe yaiti kana yatangwa so tiri pachikiro tiri papayo ndati bhesi akabata kodhi yake zvake ndindatozosvikana ano ndipendi mbokuritira bhesi kusvikira apinda mulaini iye smart mauto right kosei because ndakatozoona zvinenge zvakatozofamba inenge album awo kana asiri matatu chacha hapana getu pepe weona aka masongs awo yese wanyatsoona kuti beat iri kubva pana getu sei zvaidaro chii chinokonzeresa izvozvo chinokonzeresa izvozvo yakainyaya kuti hendi yenyu beat iri musoro kana muchikomboza kana pawaikomboza ninge yawo that stands beat ya getu iyo ndoye vagaida ndoye vagaida kuti tikuenda takadai saka kureva kuti vakasingadi kurasa ndowangori musambo vaida kugadzira kamusambo kavo vaida kugadzira kamusambo kavo vakasingadi kubuda mugroove yenu vakasingadi kubuda mugroove ndo zvakaitika ipapai so makazo pesana nawo papa vakomana musingachaoni vakomana veritsi vakuendawo uko vachizodai so makapesana papi takazopesana papa patikapesana nawo ini patikabva chekuti hotel inini manje pandikatorwa napompo iwakaramba baba ndenda naye mijuya nyangwe zvikadini ndoenda naye baba nyangwe zvikadini ndoenda naye baba nyangwe zvikadini ndoenda naye baba baba ndenda naye mijuya iwakaramba baba ndenda naye Moses mafere pakuwadzana apo fedza power nyangwe zvikadini ndoenda naye baba nyangwe zvikadini ndoenda naye baba nyangwe zvikadini ndoenda naye baba regeti nzopana paka mkoma Deni Masili vachipawo uchapupu ndiwo ndowangaro Precious Sons saka vakomana wana Filimon Mijoya avakatomboya nekwavari ikoko zvambotaurwa paipe zvambotsanangurwa na mkoma Daud Idris regeti nzokuti Deni Masili anoti kudii Filimon kuti band rawo ringe richinzi Wrist Brothers vakatanga band rawo through Precious Sons sei ndekudawo kuti vanhu iwawo kuti vatange band rakatobvawo kwatiri band iroro kare vachiri kutanga vaitouya kuzodzidziswa kuridza magitari nesu kupi kuwicklow kwada Leoford ikoko aiuya ni nani kwaiuya iye Filimon nemukomana anoridza rhythm anonzi
nemukomana ainzi pasina Elizabeth ndiye Elizabeth pekutanga isati yakunzi Wrist Brothers ipapo yainzi Akimbo Boys saka wakomana vaiuya kozera kuti Akimbo rakapinda pakati Akimbo ndo ranga riri zita ravo rekutanga vasati vakunzi Wrist vakatozochinja zita papa mberi havana mborekodha album kana 7 single panguva yacho neAkimbo nekuti meno zvaingoitika panguva yacho vanga vasati vakugona kunyatsokuridza panguva yacho yavainzi Akimbo ipapo asi vaipota vachipractice vachiita zvavaita vachiuya kuzodzidza magitari kusvika ravapika kuridza zvokuti ana Philemon Mijoya vaigara kwaEli Kuhombe ndoko vaibva ikoko vachiuya kuzopractice vachidzidza magitari kusvika navagona vakazorekodhawo music yavo ana Geto aya mukaona kuti vachizonotanga kuti vakuda kunoita group ravo reWrist Brothers vakabva kwamuri nini vakomana vagara vanga vakaronga band ravo vanhu vanga vane band ravo airidza rhythm ainzi Salimu Chikuta isi vagara vanga vane band ravo rakakwana ndisingazoti chii chakaitika kuti vaende kunorekodha but chandoziva ndechekuti album song yavo inonzi Geto mukaplaya record inonzi Margaret munoyatsonzwa kuti ndo beat racho and ndo lead yacho akangotora lead iyoyo ndobva angoisapo akatoridza mukaplaya Margaret iyoyo Precious Sons mozoplaya Geto munonyatsoona kuti zvakabva ikoko zvezvo zvambotaurirwa izvozvo namukoma Daughty Druze chokwadi hanzi wakakopa kapo Margaret anje Margaret achina ndamboedza kuitsvaga mulibrary umwe haisi kubatika zvekumanya tinchasangana naye chete right umwe akazotanga kujoinawo band apa rekati monza vana vamukoma Salimu Chikuta vairova rhythm wacho ivavo kavo aenda kwaTP date ndobva rabuda zvikanzi uyai kwete kuaudition yanga iri yechichati right taenda ikoko ndobva zvazonzi tokupai 3 days chete yekuti mugadzirire mari dzekuti mukwire muye tosangana kupi kuGrama Southampton uko ndobva taita saizvozvo vashoma vedu vaiziva Harare kureva kuti Philemon Mijoya aiziva Gordon Ncube naEphraim Tafuma indaiziva Harare but asingade kutungamirira ndobva tazoita kuti date rakataurwa changa chiri chijira changa chakanyorwa ndobva tazoti anochi Rema Kamadzi akati chiita iwe chitatu kupinda paaudition yacho ndikaiteera ndindotokupai result ipapo Rema Kamadzi wokuRTP tichipinda akati musatya zvamaita muri kumba ndozvomunofanira kuita ipapo ndobva tasununguka ndikaisa mabelt tese tikati akomana ndini ndakakomekedza ini Salimu Chikuta ndikati akomana ngatisiyane nezvekuChegutu ngatiite serious zveshuwa akomana takaita kunodai ngoma yadaira uyo aitotepa Rema Kamadzi achitepa achipedza ndobva azoti inzwai zvamanga muchiita ende muchaona result kuswera mangwana yacho achitiudza akatoti chitouyai kuresult kuSouthampton ikoko kuGrama motonorekodha ndine 5 traditional vanoimba zombira nevamwe pop amene pop vakomana vepop ndobva tati tirangane zvikanzi 10 but imimi muri pamberi uyai takaita zvekutoti kubatisa zvimwe zvinhu kuti hatipei mari tikwire takabva taenda netrain yekuseni kuchiri kufamba chitima chekuseni cheche tikabva tasvika kuHarare chibva kuMbuluwayo takabva tasvika tikadaro ndobva taita kuti tirekodi takabva tapureyerwa ipapo naRema Kamadzi inzwai zvamanga muchiita isheni yakaitika ndobva ati mapasa takazoenda kuri inonzi recording ndoiyi yandataura kuti haana kusikiza akatoti itai serious sezvo makaita kumashure pamakaita audition toda serious nokuti mukangosiyanisa nepapa ini zvandakatepa zvikasiyana nepapa kwanga kune varungu mumastudios vanga vakazara vachena
mamunzo kaweka ndio kamkoma Salimu Chikuta right rekai panapaka tinzwe Gordon Ncube akujoina uka chikwata sangani chagona ngosanganiswa tevabva kupurazuku navabva kupurazuku tosangana nguva yekuti kana kuti muri mutirakita mukututa manyowa ekunzi muende kumunda sani mukoza vanhu kana muchinge muchifarisa zvezve muchifamba kuti zvinhu pangoita morawo chagona ngotanga kungoimba zvezve tirakita muchienda kwamune muchienda saka ndipo panguva ndakatanga kungoimbawo ndichiimbawo tiri mungoro tiri vanhu vakangowanda asi nguva iyoyo paive pana Salimu Chikuta naFilimon Mijoya vakomana ava ndaenda tombovaona kudhara ndisine nezvemagitare ndo vakatanga nekagrupu rainzi Akimbo Boys ndo ndikatomboona vachitomboridza but haana asina basa nazvo saka chikwata icho chichibva chazongoparara saka panguva yavakazoti tafamba vachibva vazotanga kuridza vanosangana naEphraim Taphmanei kuBonzima vachibva vatanga kuridza ikoko sei vanhu vanga vakati wandei vari mupurazi mufamu imomo vachiimba vachiridza saka peiwanika vamwe vaigona kuti vandoda kuimba navo voregera kuimba zvezvo ngoti unenge wakawana kudhara ogona kuti ndine mudzimai wako hapana zvakutiitira pa mutipedzera nguva chichichichi sangani vadaro vakazongopedzera vazongondiinga vari ivo Filimon naSalimu Chikuta vakanditi anogoti iwewe taimboenda kubasa pepai wainyazoimba zvakanaka asi ukatouya togona kutongojoinidza tiedze kuita kabhendi kedu ndomaindira ndakaita kunotanga kunojoinana nawo so ndakasvikira ngari chikwata chaikwana kuita 14 vanhu kachikwata vaikati Wrist Brothers vandichiri kutondera Ephraim Taphmanei ndiwo takasara tinaye naSmart Mauto takasara tinaye right panewo mainzi Rego Lakson Papa anova angari hanzvadzi yamai Geoffrey Richard aiita zvekuimba Papa aiita zvekuimba Ephraim Taphmanei aiita zvekuimba asi tazotanga kuridza Ephraim akazosiya kuimba achibva azoenda pamadrums saka pakuimba paitori nemangangi tanga takatowanda pakuimba ipapo tabatana hazvakatombotitorera nguva yekuti iseso tairidza magitari emagaba ekuzvigadzirira sangani taizototi maweekends Saturday neSunday taizotobva kupurazi ikoko panogona kuita pane 10 kana 11 kilometers tichifamba netsoka tichiuya mutauni muChegutu manje kuzota se tichizoridza magitari pahoteli imwe yanga irimo muChegutu imomo pane chimwe chikwata chaive chiri papo chaiva chiri chaPinos Masanje vaimbori 5 survivors achibva vazozviti wasara saka ndo vanhu vachaisvika tichikumbirawo ivavo toridzawo kana kuti 3 kana 4 nziyo tochimirira takamirira kudaro togona kuzomirira futi kuzoridza kana kuti manheru tobva ikoko kana kuti kuma2 kana kuma1 usiku takudzokera futi netsoka tidzokera kumapurazi kwataigara mamunzo akauya Gordon Ncube hanzi magitari naGordon Ncube haana kuchipa icho kwadere ichocho tibva tamboenda kukwekwe tisati tarekodha tikambosvika paTowood tikanzi manje hamusati marekodha asi patakaridza paTowood ipapo vanhu vakatitambira vachitoti hapana vanoridza zvinhu zvinenge zvine musoro tichibva tadzoka mairidza nziyo dzani ipapo panguva yacheyo nguva iyo taitoridza dzedu tasina basa nekuridza kana dzomumwe munhu hatina kana nziyo yomumwe muimbi yatairidza taitongoridza dzedu nziyo dzatanga takazvinyorera tega isusu tichibva tazongorasiswa ngoza munhu anenge asina kunziva ane mukurumbira tichibva tanetsika tikatobva ikoko netsoka tikazotodzoka nekwana mbudzi yadhura uko tichichagana nechikwata chainzi Precious Sons tichiti zvimwe tikaonana nawo vanogona kutibatsirawo nemari yekuti tiite se tidzoke komba takabva taita munyama tikasvika Precious Sons isiko vachinzi vatoenda kurecording kunorekodha tichibva tazotodzoka ikoko takutoenda kutara tikatonotanga kukumbira futi malifts zvezvokukumbira kuti utakurwewo tichibva tatakurwa tichibva tadzoka kumba zvadaro neshungu dzekuda kuridza tichibva tambofone panomwe mujaya umaizivana naSalimu Chikuta zvikachinzi maunetseka magitari kugwanda kunotori nemamwe magitari akatongogara kune imwe hoteli tichibva taudzwa zita rehoteli riye tichibva tatombofona tiri kunoko
zvikanzi huyai haisi dambudziko tichibva tangoti ende saka mumwe wangu michiva manje aiva neshungu dzemagitari tikamuti no musi kusimuka tikati ngatifonera akati zvekufona zvese zvakupedza nguva ende vakomana takanzi tuwe takabva tabva muno muchegutu tichibva taenda kuBulawayo tasvika muBulawayo tichibva tatirega tichifona tiri muBulawayo sezvo tisisina mari yekuti tidarikire tiende ikoko patakafona nguva iyoyo vanhu vaya vakabva ti makanonoka kuuya magitari takaita sei takatomatengesa tichibva tatomati tochiita sei sezvo ini nangu ndine hanzvadzi dzandaverenga dzese vamwe vari kuBulawayo takakwanisa kuenda kumba kwemukwasha asi sechikwata tanga takawanda manje kuti akwanise kuti mari yekuti tingakwire bhazi kana train tikwanise kudzoka kunoko munhu zvinenge zvakamuomera nguva iyoyo takakwanisa kupiwa $20 asi $20 yanga isingakwanisa kuti takure vanhu 6 kuti vauye kunoko takabva tapa vakomana vamwe $20 vachibva vauya kuchibva kwasara inini Godi naSalimu Chikuta na Mijoya tichibva tamboenda kusocial welfare mangwana acho tichiti tinobatsira zvikachinzi tingasori chikubatsira imi vanhu makatokwana zvenyu chichinganetsi ona iye kutamba tikaenda mapurisa zvichibva zvashaya batsiro takabuda muBulawayo netsoka tikafamba ndofunga takazotorara kuma2 usiku takarara mubhirichi mangwana kuseni tichibva tamuka tikatanga kufamba netsoka futi tichiri kuchibva tati mana nzvimbo ine yatiri inzvimbo yeMatebeleland asi kuti tikwanise kuti tisvike kumbaka ana Salimu achibva no iwe Godika sisi wewe ndounogona kutaura chindevere edza kutaura nemotikari yatinenge tamisa kutaura navanhu vane chindevere kukumbira kuti waodza dambudziko ratinaro saka nepakutanga takangoti tifambe ndofunga kana 2 km tichibva tamisa mota imwe tichibva tatakurwa neimwe motikari yeRailways vakati kwamuri kuenda uko kure togona ngokutakurai kubva panapa tonokusiyaiwo mushangani ndobva titakura zvishuwa tanyatsoona kuti zvanga zvakatoma taitozvinyepera tichingasvike kubva kuBulawayo kuzosvika muchegutu netsoka zvasingamboitika tasvika mushangani tichibva tabuda ndobva tafamba netsoka ndofunga 3 kana 4 km tichibva tamisawo imwe mota ndobva vatitakura vakatisiyawo mugweru vatisiya mugweru tabuda mugweru tichibva tazitakura neimwe mota tikarara mukwekwe tarara mukwekwe tichibva mangwana acho tichibva tazoenda mapurisa kukwekwe ayo mapurisa mukwekwe vakatinzwisisa tichivaudza kuti takabva uku vachibva vatipa mawarrant tichibva takwanisa kusvika kunoku kuChegutu kumba zvadaro asi atinamboti tichada kuridza magitari takangodzokera futi kuna vakomana vamwedu takabva tatanga vanhu varasisana kuti vamwe vase vazouya nebhazi sisi tafamba netsoka asi takakwanisa ndisi kunosvikira kuna vamwedu tivaudza kuti vakomana tasvika kuswera mangwana tototanga kuita se kuridza magitari edu emagaba ya kuti tanga kunotsikisa takati taridza magaba tikati mana zvisi zvati kuita izvi tadii tichienda kuHarare timbonoona kuti tingazvifambise sei vakomana vakati kuHarare kwacho machokufamba sei ndikati aiwa inini sezvo kuHarare ndagara hangu tichiendako ndaigara ndakaendako nguva yese maholidays kwai kuna sisi wangu ainzi Monica tingambonorasika tichibva tatsvaga mari tichibva taenda kuHarare kuweko tasvika kuHarare takambosvika kukambani yekutsikisa mumanzi takatanga kusvika kugirama zvikanzi hatisi kutora magroups madiki asati amborekodha tichibva taenda kuZMC zvikanzi panapa pakatozara tichibva taenda kuRTP kwaRTP chibva zvanzi no muzouya muna October tozokuita audition kuchitungwisa saka tichibva taenda kuchitungwisa saka audition iyi tatifunga kuti zvimwe tinenge tiri tega nyambisiro aiwa pakatounganidzwa zvikwata zvakawanda taitiri 17 groups ndichiri kutondera inini pane mukomana umwe wokuridza nziyo imwe kuti zita rake richanyatsoziva asi nziyo yake ndoiziva hangu sezvo ndakatombomunzwa achiimba musi iyoyo yaitanzi baba muchauya rini kuzonditora ndafunga ko kumatenga sei makandisiya kumadokero chichiagosi express okay right vakomana ivavo ndo vamwe vacho kana singakanganisi manzwa apo kanzi kumaauditions ikoko Mfakusi Express yanga yakazadza bhavhu yanga iriko ikoko zvakare saka muchauya rini kuzonditora
auditions musi wacho akanonoka kutangwa tanzi tinotanga na9 maauditions saka zvikwata zvanga zviripo 17 audition yakazotanga kuma3 saka takanongeswa makadzi yekunzi number 1 number 2 number 3 saka takanonga kadhi redu riri panumber 14 saka nepaingonyoreswa munhu zvezvongoti maigona kungopinda mangonoridza nziyo yenyu zvekombosini kwayakatangira mobva vansichimirai chisvikai pamunoti apa ndipo pairi kunakidza tosvika moridziswa ipapo panenge chinhu zinakidza saka nevamwe vaigona kungoridza nziyo 2 kana 3 chete zvobva zvanzi right zvakwana obuda saka takazokumbira nguva iyoyo nzvimbo iyoyo yatakaitira nyange dai hamuna anisingazoti yanga iri ani asi pairatidza panga pana mukoma bauki chiyangwa saka nini nguva nekuti tozofamba sei takabva pavakabuda mukati mombo takabva taenda ini naMijoya tikanokumbira tikati isusu kwatobva kure uyezve lift matransport angu nesa vachibva ti aiwa no mirai tokupinza manje tichibva tazopinda pari panumber 7 patakapinda tiri panumber 7 vamwe vese vairidza nziyo 2 kana 3 asi isusu patakatanga kuridza takaridza nziyo dzakakwana kuita 7 makatanga kuridza ipi takatanga kuridza getu sezvo ndio takanzi izvi toda kuti muridze nziyo dzamotidzi ndo saka ndakabva taridza getu tichibva taridza vadzimu makandifuratira tichibva taridza sister Rebecca vakomana vamwe vese vaiva vambopinda vachiita audition vakabva vatanga kuuya pamahwindo vachitanga kudongorera zvikanzi aiwa ibva endai kure saka tema takapedza tichingobuda vakomana vamwe vese zvikwata vakatanga kutibata maoko ikanzi hai mavamanaka kana pasina zvejerasi kana kuti favor hai mimi hamafanira kutorekodha tikati havamana zvakaoma zvizikanwa izvi saka tapedza kudaro tichibva zvanzi mozoya sondo remangwana nemusi wechitatu saka isu vanhu vanga vasina mari takabva tatoka vakomana imi mavamana muchitoenda ndimi uchegoto inini ndakutosara kuno kunani naFilimoni patakasvika pareception takabva tanzi ndimi chikwata cheRest Brothers tikati zvikanzi imimi pepa renyu tanzi mofanira kuti muye muzotsikisa saka nguva iyo ndipo painzi chikwata kwanga kusina nguva yekunzi unonzi munhu anotsikisa damba refu waigona kungonzi munhu angona ngotanga kungoridza kaka 7 simu tichibva tabvunza saka takanzi touya tozotsikisa nziyo dzakaita sezvikanzi aiwa tanzi izvo mofanira kuti motouya mozotsikisa chidamba refu hai naMijoya takafara musiwo zvino takatoona tatononoka kusvika kuchekutotiudza vamwe vedu kuti tanzi vakomana tofanira titirekodi saka nyange dai kurekodha kwatakaita kuna mbotinetsa kana kuti zvezvi kuti unganzizvo chimboendai kumba mozodzoka mozopesisa kuimba zvese takangozvita musi womweche manzwa kapo kamukoma Gordon Ncube maauditions anzwa kabva wawina iwo kapa isusu muchikwata chedu tagara tati munhu anogona kungouya nepekungotanga chete panga pasina nyaya yekuti ungatizvo ndingachazoita mari kana kuti chii aigona nguya kana nemutsara mumwe chete totanga kuti ngatigarei pasi tese tibatsirane uyu uisa mashoko aya uisa mashoko tigadzirisa tese saka pana getu Mijoya takabatsirana naye kunge zvakaita kunge zvekuita kunge zvakazopesa zvakada kutondinetsesa nemazitezara Mijoya kuti vaitoti iwewe waibatsirana naMijoya makaimba zvekundishoropodza kuti makatudza tiri mharadzi takaparadza imba yangu imba yaMijoya ndikati aiwa baba zvichokati mashoko aya ndini ndakamaisa panzeyo nekukorasi kwekwana Mwari komborera mwana getu chichi ndo zvakaitika ipapo saka neipapai pane nziyo dzakanyorwa naMijoya dzimwe dzikanyorwa naTafumanei Tafumanei akanyora vadzimu makandifuratira naMukwasha Rora ndakabatsirana naMijoya getu naMijoya Juliana naMijoya ndo zvataitoita taitira kuti tisaite kuti ini ndikakomboza ndiende kunoimba vagara vachiimba nechekare taivabatisa ende kuvasungisa zveshuwa ivo manje catch-up yavo yanga yakanaka vanga vasinganonoka wanga uchitoti uchingotaura anobva abata tanga tichiti ukakomboza unovapa kwete kuti ivo vaitoronga kwete hai asi kuti ukakomboza ukavapa chop unoita kunge panga wanga watowanonokera saka imimi pafirst album iyoye vakapinda mustudio ndiani nani muchitaura kuti ndingairidza chakani right
panga pana Filimon Mijoya iridza lead guitar nema backing vocals. Salim Chikuta pa rhythm anove ndini ndiri kutaura. Gordon Nuwe ma lead vocals. Smart Mauto pa bass. Ifrem Tafumane pa ma drums, drum beater. Ifrem Tafumane ndiye za ma drums. Ma drums 3-5. Right. Mambo taura mimi kuti Filimon angasingagone gitari. Kwanga kuri kwa Akimbo Boys kwandataura. Kwa Akimbo aiimba chete. Taiti inini pandoda kulidza lead guitar ndaimpa mukana wekuti ndoimba naye. Daud panda kulidza lead guitar anoimba naye futi. Inini ndodzoka ku rhythm ndozanda. Kwa Akimbo amuna kutsikisa. Atina kutsikisa. Filimon Mijoya asara uko ne Akimbo. Inini ndiri uko anditete vabereki varasana akazoshingira ndobva abata bhangwe akaenda kunonzi ku Wicklow akanosangana netimu rinonzi Precious Sons rekuridza chirwere ndobva vakaita iye akatadzirira kuti aqualify kuti aitse nawo but abata manotsi yelead guitar vakawirirana ndobva iye azongoti hano regai ndichidzokera kumba because aitogara ikoko ndobva gitari rampinda ndobva patakazoti susu timutore tiende naye kurist anga akutora lead guitar nema backing vocals ndobva takabatana na anga akuziva kuridza vanhu apo kapo hanzi munhu wese anga akasununguka kukomboza nziyo ndozvataura pana mukoma Salimu. Right, composition ya Getu. Right, mashoko yanoti Getu yakakombozwa na Filimon Mijoya adivorcwa nemukadzi nechinharo nenyaya yekuti vakashupana. Haina kushupa kukomboza, akangoti patashupana nemukadzi wangu ngatingotore nyaya iyo tichiise kurecord. Isusu ndobva tokuita sei hatizovengewe nemukudzimai zvikanzi rovai magitari yacho ndobva taridza. Isusu haina kutishupa because akati ndabata mukadzi wangu nechikomba saka ini zvandirwadza saka ndakuchiudza mwana wandakabereka kuti Getu mwana wangu usatedzera zvakaita mai wako ndichakutora chete urizaire gondo. Simple record ndobva yapinda muvanhu kuna akaitirwa izvozvo pasina zita rinonzi Getu kana ari kukaribha anoto atenda futi kuti zvakaitika kwandiri ndobva taita saizvozvo. Saka ndo album yenye yekutanga Getu ndo Wrist Brothers album rekutanga. Saka ndiani nani akakomboza nziyo ipapo dzese panga pana Gordon Nuwe na Filimon Mijoya vachibatsirana. Amuri kutaura dzimwe dzacho? Dzimwe dzacho tanga tiripo tese because takashare tichiti anadzo ngaaite because tikaramba tichingoti munhu wani azviite dzinononoka purazi adziwande. Vanhu akapo right mukoma Mijoya. Getu iyi nhoroondo iripo ndekuti true story yakaitika kumunin'ina wangu inini. Mudzimai wake wokutanga akaita naye mwana mudzimai wangu wokutanga achigara kuBonism. Sisi wake varwara kudaro ndokubva ati ndiri kuenda kuurwere kupi kwasisi. Munin'ina wangu ndokubva ati atungamira ndichaita sei ndichatevera. Ndokubva munin'ina wangu azotera the following day. Atevera the following day ndokusvikowanikidza mainini wangu vaine mumwe murume ikoko. Dzanga dziri kuma10 dzeusiku. Asvika kuye uku amuwanikidza kudaro ndokubva atanga kurwisa mukadzi. Arwisa mukadzi madzitezvaro ndokubva aita sei ndokubva arova munin'ina wangu inini. Kusvikira munin'ina wangu akakuvara akatadza kufamba kuya kuno kuRogate achibva kuBonism koko arova akarara musango. Ramangwana racho arohwa nemhepo ndopa akazofuma achiita sei achisvika kunoko achititsanangurira nyaya yekuti mukoma ndaita sei ndarohwa. Ndikati warohwa nani? Svikanzi ndarohwa nemadzitezara. Ndikati wapareiko? Svikanzi nyaya iripo ndekuti ndawanikidza mainini vaine chikomba. Saka wawanikidza kwandaita vaine chikomba mainini ndabva ndarwiswa ndokubva ndaita sei ndaumuka nasimakuseni ndarara musango. Ndikati pakanaka saka wafungei? Svikanzi naye zvemukadzi mukoma handiita sei handichada. Indobva ndati sevanhu vanodanana kuti tikurambanisei hazviita sei hazviite. Iwewe ndiwe warwadziwa
ndiwo unoona zvekuita wega muridzi. Ndamukoma ini naiswe handichada ndikati zviri kwauri ndisingazive kuti apa mune wangu zvatomurwadza zvokuti kutoimba song iyo inonzi Geto. Pasinawo nguva ndo pakazoita pakazoburitsa Geto mwana wangu ndichakutora ichibva patrue story ipi iyo yakaitika iyo. Saka iko zvinezvi iyo amaini yenyu vari kupi? Pari zvino amaini wangu vari kuMondoro. Vakawanikwa iko? Vakawanikwa wangu neumwe murume. Right, vachinzwa song ichibuda amaini yenyu zvakabata sei? Zvakatovabata nguva refu pamwe chete ndofunga nevabereki vacho zvese zvakangovabata-bata. Vakazoromutora here mwana sekutaura kwangu achati ndichakutora chete? Haana kuzokwanisa kumutora. Madzitezo vakangoramba vainaye. Handitika varamba vainaye ndokubva vatomutoresa birth ravo ivo. Asi sezvisinei mwana kune ropa rake anodzoka. Akabva auya asi baba ake anga ashaya. Saka iyo amai vake vainzani amai Geto? Vainzi Beauty Mtelo. Saka wakabva unopa sinemi kwaMtelo? Hongo. Ndichakutora chete, ndichakutora Muriza ile godo. Sekunda muya vako imaradzi vakaparadza imba yangu. Ndichakutora chete, ndichakutora Muriza ile godo. Kwavo kwakashata ndichakutora chete, ndichakutora Muriza ile godo. Mai vako inonzatunza vanofarira zvekuresha. Ndichakutora chete, ndichakutora Muriza ile godo. Ndine chiziviso panapa kubva kuna mukoma Clifford Muruza kwese. Atine urombo kuti vakashayikirwa kana amai wavo vainzi Agnes Muteswa. Vakashaya musi wa 31 June 31 musi wa 31 May vakaradzikwa nezuro 2 June. Toti zuro raimurugare gogo Agnes Muteswa. Hama nechamwani mozisa anditi akuda kwashe gote kati loksimtime kumasendera mpindura muka chibaba ng'anga yemaroko makiye pamadhoja akuda kwashe gote kanzi takachibata chimuti ko zvinezvi akurise nasi kupindura Mash West Commander akurise nasi iko kuchibaba zviri kufaya here anzi takachibata chimuti takateerera tiri pabhangeti panapa Mwarikomborera mwana ketu anotematema zaka baba vake. Mwarikomborera mwana ketu anotematema zaka baba vake.
right icho kwa mazereka murungo zero mega right mwana ketu anochema nezuro nandiri pachegutu paka ana mai getu mwana ketu anochema gedi wanzwa mai getu acho na Beauty Fadwick. Ndakaberekerwa kukadoma ndisiwe tachiri vana vadiki takakurira kuBonsim 1974 tikakurira kuBonsim tichienda kuchikoro kuDavid Whitehead ndiko kwatakazosangana naPhilemon Mijoya. Takasangana naye akauya kwehama dzake dzaiva dzichigara kuBonsim kwenzi kwana Salimu here vechichawa, so vaigara ikoko ndiko kwatakasangana. But iye aigara kuRogate, ini ndaidzidza kuDavid Whitehead. Taibva kuBonsim tichienda kuDavid Whitehead, saka iye anga akushanda aita zvekusona mazuva iyayo achiri mukomana, aisona panonzi paLatifere Hamilton. Saka ndaiti ndikabva kuchikoroku ndaisvika ndichimuona achisona kubasa mumtown. Right, imimi kusangana kwenyu pekutanga kuti musangane naye imimi ndida kuziva kuti makasangana sei? Taenda kuchikoro. Makatopfeka uniform? Takapfeka uniform. Chakaitika taingoshamwaridzana, iye achititi ndinogara kuRogate. Akatanga kubvunza ushamwari, kudaita ushamwari neumwe ndiana. Akachiti ndida kuita shamwari kana takasvika achiti ndikukuda? Akasvika achiti ndiri kukuda. Saka imimi handima muri pachikoro? Ndandiri pachikoro. Muchiita form chi? Aiwa, ndanchiri kumagrade. Grade chi? Grade 7. Muri grade 7. Iye achienda kubasa? Iye achienda kubasa. Imbo mati? Tikabva tatanga tikabva tawirirana ipapo. Makatodaira? Ko imimi hamuna kutya here kuti inini ndiri kuprimary ndakapfeka uniform, uyu murume mukuru akutosenza? Handina mbotya hangu, ndangotiwo regai tingowiriranawo. Makaita zvindi? Right. Ndipo matanga kuwirirana payafambidzana? Tikabva tatanga kufambidzana dzimari takazopedzisira tatotorana taenda kuRogate. kuRogate kwakuna mai vake nababa vake. Ndakaita zvokutizira. Imimi vana gogo kumba kwavana kutsvaga here? Vakanditsvaga, asi vakatozoudzwa nehama kwaimbosvikira ikoko kuti ameno mwana wenyu anenge ari kuRogate ndiko kwaakugara. Tikabva tatanga kugara kwekuye, kabva ndatoitawo pamwe, kabva ndatozvara bwana anonzi Getu, ndakamuzvarira kukadoma neoperation futi. Right, nekuti vamuri mudiki? Nekuti ndandiri mudiki. Mwana uyo akura, asi chakazoitika apa nekuti kumba sisi vanga vakurwara kuBonsim, sisi vakuru vainzi Magi. Vari kupi sisi Magi? Vakashaya. Tine urombo. Saka ndichibva ndaenda chinovagarira sisi dzimara taungogara ikoko zvikanzi hapana chekwauchaenda chichengeta sisi chichi takugara tachengeta sisi. Saka Philemon Mijoya aimbouya achidzokera achidzokera. Saka pakazopedzisira pangoitawo mumwe miedzo yakaitika. Sezvo munhu urungogarawo takapedzisira mhino tawirirana nababa vevana vangu vakomana vandinavo panapa. Tawirirana dzimara Philemon Mijoya auya aona vanhu vari vese, ndipo pakazotanga kuita hondo, achibva atanga kudzinganiswa, enda kwenyu chichi nehama nevakomana. Saka ndipo pakazoperera rudo rwedu. Okay. Aipota achiuya achidzokera. Saka imimi ndobva mai imimi chakaita kuti mimi mutorwe neumwe mutsvage umwe imimi muchiziva kuti uku ndasiya munhu ariko chi? Zvewana udiki aisisu tatingoshamwaridzanawo naiye. Saka iye akazosvika vanhu vakangogarawo vachishamwaridzana, muchiwirirana, muchitaura mese, muchiita sei. Saka naipapo ndipo pakazotanga chihondo zvikanzi muri kuitei panapa. Saka nabhudhi vanga varipo here, vakabva vatanga kumutandanisa, kumudzinga ive kuti vakamurova here kana kuti akaita sei, vachimudzinganisa achibva aenda. Ende imba muna kuzoteera? Ndina kuzoteera. Kumutadzoteera nekuna baba wemwana? Ndina kuzoteera. Handiti mami navo vangasisati vane vana? Angatoti hanzi kana achida nezvako ngaabvise mari.
ndiko kugara kwandakabva ndatoita. Asi geti mamunaye papo? Geti ndandinaye. Right. Maanza pa maigeti wachirondedzera kanhoroondo yaweyo. Geti yabuda mukoma Gordon Mwiwe, chii chakaitika? Damba refu rabuda mukurarama. Isusu zvinhu zvatanga tisinganyatsoziva hedu kuti zvinobatsira chipi nechipi kana kuti unotasira zvipi. Ndakambonzwa mukoma vachimbotaura futi paredhiyo kuti vaimbi zvinoitika ka. Tinongobva kumba tine shungu dzokuti tinofanira kuti ndingotsikisa ndinzwiwe nevanhu. Asi panguva imwe cheteyo ka kumakambani kwaunoenda uchinotsikisa ikoko ka. Kunenge kune zvirungu zvinenge zvakanyorwa ikoko, zvirungu izvozvo ka zvinogona kutokutsimbirira asi unenge wakatosaina manje. Zvoti pepa randakasaina ini necontract iyoyo ka raitotizvo pa100% panofanira kubviswa 20% yeproduction inenge yakaitwa, posara 80%. Pa80% iyoyo uchipiwa 12% anomaona. Saka ni hongu getinogona kugara yekuti nyange dai nanhasi uno munhu ukati kune Rist Brothers anongokudza ti Rist Brothers yageto zvichokwadi inoradzira rekodi yakatengeseka. Asi kuti ndingati tikati takawana mari yekuti nyange dai munhu angafamba achiti haana nenge vakazotya mari, 12% ndo yaive iri mari yedu yataifanira kuti yataipanana isusu. Chotoigona unosvika unowana kana kuti tongoti pamari yatakawana isusu pakutanga chachayoka yaveri kana kuti $1,000 handichanyatsoziva hangu ndiyo mari yatototi ndiyo mari yatakawanawo. Asi vanhu vanga vachitiwo hapana kwamaishanda ka takakwanisa tingoshiyana kamari kako tese ka. Chinhu chandakatenga nini pamari iyoyo rinongori bhasikoro nembatyawo zvezvo kuti waigona kuti uchifamba ugona kunzi Goti mazuva ano ari kuchena, mazuva ano ari kuita mari, but mari chacho paive pasina. Ko kuchikwata chatingadisisa pa mainstruments mamanawo henyu kuti maingoita zvokuhaya? Mainstruments atagara tichingoti aikungohaya kusvika nanhasi tongoti aikungohaya. Ndo chimwe chinhu chinokutongokonzera kuti tisambonyanya nyange dai unogona kumboti wamboridzawo neuyo muimbi zvinguva diki diki, but still hapana kwamunonyatsosvika. Chinhu chikuru chongodikana kuti unonge chingorati tingadai ndakwanisa kuwana mainstruments kuridza harisi dambudziko. Komborera imwana ketu anochema chema kutsvaka baba vake. Mwari komborera imwana ketu anochema chema kutsvaka baba vake. Mwari komborera imwana ketu anochema chema kutsvaka baba vake. Mwari komborera imwana ketu anochema chema kutsvaka baba vake. Komborera imwana ketu anochema chema. Erekai tozosimudzira ka sondorotera ndiri ka tozosimudzira musi wechina kati chipedza kachengwa chedu ka chongepedza kanhoroondo yedu ka gamba remanzi karedu ka geti baba geti kuri muri mjoya nopa kutenda zviri kunemese ka Tigiri National FM ka nonzi Rapson manje kusiya muri maoko amukoma yedu mompengesa ndatenda hangu tata.